Let's preach about Drewmas. Drewmas Media, Drewmas, Drewmas. Drewmas, Everywhere. Drewmas, Yo. Drewmas Media, Drewmas is everywhere you go. In Harare, Drewmas Media, Bulawayo. Drewmas, Mutare, Drewmas, how Masvingo. Drewmas, Hey. Drewmas Media, Drewmas is everywhere you go. Kucholocho, Drewmas Media, Drewmas, kuPlumtree, Drewmas, kugecheka gecheka. Drewmas, Hey. Drewmas Media, Drewmas. Tichi. is everywhere you go. Drewmas Media, Drewmas Media, covering Drewmas, social Drewmas, matters, current affairs, and Drewmas getting you Media, informed with the Drewmas correct is information that can be everywhere trusted. you go. Got it. Murume ari kuizvo kuti kutaura kwake hakusi chaiko chaiko ari kuti iye mudzimai uyu ndingamuona ari mubhawa ibhawa yaitengwa ma tumbwa tu eh, makoti mablack label ese masupa ainge ari pabari ibva paari paya hazvisiri kuti vaichiva ibva zvino pati kumubvunza kuti shamwari iro bhawa rako rira wanga uchibva iwe ukazotora seiko uchigara naye 4 months uri pamumba pako bhawa ude ukangoti musi waakakutizira ukamuti aa shamwari inini handichiku aiwa iwa iwa pangu pano hapasiki vano munhu zvino ukazotosvika uchigara naye pamumba pako uchimubikira sadza achidya unaye pamumba pako waiti chii panenge riri bhawa bhawa ungatore bhawa uchiriisa pamumba pako iwewe worega kupfeka mazuva ano munopfeka kudzivirira hosha iwewe woshanda naye uri safe kuti uzomupa mimba kureva kuti washanda naye uri safe ungosingazvikwanisi here kuchiziva kuti iri ibhawa iwewe munhu haukwanisi kuzvidzivirirawo paunenge riri bhawa ndo nyaya iri kukurukurwa pano maini Baba ndizvo zviri kutaurwa here izvi kuti ndizvo kuno munhu unonzi barman kana kuti gentleman saka iwe ukazowana sei gentleman anondozvigarira zvake ari mukadzi musikana anondozvigarira mubhawa hakuna mukadzi anonzi hureka ndakukutaurira chokwadi hakuna mukadzi anonzi hure ukatoti hure uri kuenda kujere naye amai ndizvo here zvekutaurwa nomukomana uyu Zvekutaurwa nemukomana uyu. simudzai izwi Zvekutaurwa nemukomana uyu ndotanga kuzvinzwawo pano ndopari kutanga kuzvitaura. Saka handizive hure hwangu akahuona kuti akandiona ndiinani kuti azonditi ndiri hure. mukutaura here kana kuti hamusi kutaura Ndati zvekutaurwa nemukomana uyu inini ndotanga kuzvinzwawo pano zvekuti ndandiri hure ndaitengesa mubhawa. Saka handizive kuti zvekuti ndaitengesa mubhawa ndandiri hure akandiona ndiinani kuti ndizoita hure. Iye ndiye ari kuzviziva kuti ndaiva hure because akutotanga kuzvitaura pano. Kumashure kwese kwatinombobvira zvakataurika kana kumbozvitaura. Baba mukunzwa zvekutaura mukadzi ari kuti Akuti hanzi inini autotanga kutozvinzwa kuti ndotanga kutotaura kuti ibhawa ihuri. Saka imi mukaona vana vavanhu vachifamba vanenge vachibva kurefu mobva mavati ava havana baba havana amai totora zvedu tondokwatika. Kwete. Saka kana dai akakufira pamazuva iyoyo maviri iyoyo akakufira pamba ipapo waimuita sei? Waitaya? Waita sei? Waisungwa bano mapurisa? Akomana timbogara naka here kana kuti hazvina kunaka? Kana ari mwana wemunhu haafaniri kuchengetwa for 2 days usingamuzive kwaanobva. Ende unotoenda kwaasabhuku kuti ndatora munhu uyu. Asabhuku woti ari kuti ari kubva kupi anenge ane chitupa. Kana asina chitupa iye wokutaura kuti ndikubva kwakati kwakati. Kana ano pfungwa dzikazungunuka womuudza kuti haa pfungwa dzako hadzina kukwana pfungwa dzamamai avo vari kundoti pano ataura pano ataura. Zvino unotora uchopinda naye mumba 2 days 3 days 4 days waona kuti haa wadichiha wakuti haa mukadzi ndikamuona mubhawa. Munomhosva baba, hakuna mukadzi anonzi hure. Kuti pfambi hakuna. Tikakurawo isusu tichikura kusvikira pazera ratinaro kuti tiri muHarare hatina kunze munhu anonanga kuti pfambi kana rikatova pfambi haurinange kuti pfambi. Munotobhadhara kune varidzi vamukatorera mwana ende munotobhadhara kumutambisa nguva kwamukamuitira maakumusema yanga achida kurohwa nomunhu zvino imi maakumutomusema. Manzwa baba? Vabereki venyu munawo imo muno? Vabereki vacho variko? Variko. Ndewapi? Vabereki womwanakomana variko? Baba. Baba vacho variko? Ndokafamba. Havako kumba. Imi ndimunomiririra mwana wenyu. Hawana hama dzawo. Aiwa iwo awamira yandanzi yababa vacho. Ha? Awamira yandanzi yababa vacho. Ndatete. Anda hapana murume here? Ndati hapana murume here? Kana mukoma. Kana mukoma. Kana munin'ina. Atete. Atete. Pamusoro yepichana. Nyaya iyi matanga kuiziva muno here kana kuti kumashure uku muri kutoiziva? Ana atete. Mese muri ana atete ba? Awa ndigogo. Tete, alright, tete. Hapana zvatiri kutoda munofunga. Kubvunza bvunza tinenge tichida kunzwa nemhinduro yacho. Ndakaiziva musi wandakasvika, ndakasvika vatosvika waenza vasanzi tauya ndozviipo. Mwedzi upi? Muroora zukuru. Ndati mwedzi upi ko wamakazviziva izvozvo? October. October, nhasi tiri muna February. Vasara havo vachigara henyu. Zvaiitika hamuna kasana zvinokuti makutoziva kuti taane muroora nepamba. Zvevaviri vaizivana vamwe. Aiwa, imi maitoziva. Imi baba vacho kana kana tinoda baba tinotofunga imi pano ndochokwadi chizere nokuti hapana seanini baba vako. Makatoziva October kuti taane muroora mumusha. Nhasi uno maakunda Kakamuperi gore manje. Mwana akuti handichada muroora. Makambozvivanawo zvikonzero zvacho musati mauya kuno kudare ikoko kunje. Ah, ndina ndakasvika airambawo kutambira mukomana achiti handisi kuda mukatambira munyenje wenyu. Airambawo kutambira? Mukomana. Eh. Eh. Pamusi waakawira. Eh. Manzwa statement yaataura apa tichikumubvunza kuti maiita magariro akaita sei. Mainzwa? Eh. Ati chii? Ah, changamira vana kuzirai muivi. Aiti mumwe aiti akarara pasi mumwe anenge ari pamubhedha. Pamusha wani ende ari kuziva kuti mumwe ari pasi mumwe ari pamubhedha ndiani vari kuita. Vaviri ndovaiziva. Zvichiita here izvozvo kana ndimi atete ndimi baba ndichatoti atete hakusi kuti kana imimi manga muchiitirwa izvi muripo sababa zviri kuitika izvi manga makutarisa ichi handi mama kutotarisira kuona muroora achisvira mata ndizvo saka makuti uripo ndiani uyo Mukomana, ukaona hanzvadzi yako ichiita izvozvo unonzwa kuita sei? Ndorwadziwa. Ha? Ndorwadziwa. Unorwadziwa? Eh. Saka uye haisi hanzvadzi yako. Kana kuti kamhuka. Aa, tikati mvura mutaya munhu, tikati muchikunda muchikunda munhu vakafanana neni. Saka regai kuona vamwe vanhu kunga kamhuka kosango kuti ako kamhuka ako torai mubaye kamhuka ako. Hakana munhu anokabvunza kuti kamhuka kakaita sei. Pamusoro changu mubatsiro chii? Eh, baba mwana eh, kana mukazogara mukukura kwenyu zvizive kuti zita rekuti hure ndokutaura tiri mumba kwete public zvawaita izvi zvinobhadharisa. Nyange ungaende mamadondo uchiwaona akapfeka trouser ritinginingi handiti ka unoti apfetseke hure iwe ukasangana neanoda kukujira ka anokujira zveshuwa ende zviri pachenu chenu zvichikurwadza woona kushungurudza mwana uyu nenhau chete chete yawataura kuti ihure andiwazvaona wakubhadharira muromo iwoyo kuti uhure hungu iwewe unge usingadi mukadzi uyu but at the first time chaicho chaufanira kutanga kuita kayo kuti ene ano ine handisi kuda waibhadhara zvako mimba ndamba kubvunza kuti iwewe waitora sekunge mukadzi wako kurara naye feya feya iwe ukutaura kuti ihure asi iwe ukaprefera kuti iwe aha edzi ngaiuye pauri uchitoona kuti murungu ache ari kunyengawo nangirikini uyu nangirikini ari kunyengawo iwewe ukati haa ndiripo nasi auya kumba kwako wakurara pamubhedha wanga wakuzosemei nasi iwe ukatobva wazvidya kudhara wakurara pamubhedha uyu mwachirara pasi kufunga kwako mwana iye uyu shuwa shuwa angaite unoziva kuti mamwe mashoko haadi kutaura atezvara kuonovaziva shamwari saka iyoyo ungataura izvozvo izvo kana iyoyo amezvara kwawazivi atezvara wazivi 4 months. Kubva wati mwana waibva unobva hazvidaro shamwari. Tarisawo nemanyi kuti wakumubhadhara uyu atezvara wachakumhangarira futi. Kana iwo uri kuti waipinda apa wacho vachakudhonza ukapinda futi. Eh, kuti because ukamuona unaye because wataura public ende muno zviripo watotaura kuti raki ainyenga asekuru ache ndo bhodhoro sitoro wainyenga hobo waiona iwe saka izvozvi izvi kai kafoni kaka kafoni kakanyanga ozvikutaura kunoka unozosvika ikoko iwe wakutonga kuti kuiwe shamwari kwandoranikira anoka Kanokurohwa. Andiwazvona. Saka zvinhu nasi wakubhadhara hure iri wakuribhadhara. Ndizvo. Usakare zvinhu wewe usina zvinhu zvo unomombe izvo. Saka pakuzviitira kuti haa ndine chaina chirega ndindoni. Chiwasa kuchenga. Hazvibvunzi zvekuti mombe izvo sha. Ende zvichizonzi ndinadzo kani. Hazvimbonzi ndinadzo. Hazvinzi handina. Mbavha dzamuri kubata idzi kuti wabaiwe ari kubvuma here kuti ndaba. Habvumi. Chaakatobata mumaoko unonzi achiti "Ah, ndiri kunzi ndaba. Eh. Asi anacho chinhu. Anomugona kupanga kuramba nyaya yechinyararire. Nai bamukuru matobvawo magara nakumba kuti mukaenda kukoti vachitokuudzirawo kuti mukasvika motaura mashoko anaya nokuti mana anobvira kumba ndizvo matoudziwawo nzika ukasvika kuti kudai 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 makazviona zvichiita. Kwete mashoko avo kumateerera. Aiwazve ndinotaura mashoko ekuti tikenda kudaro nokuti kuno kutoziva kuti wakasunga nesama nekuti ukudiwa kudaro ndizvo. Yes, iwewe uri kuuya kudare ndaona pana amai pana atete ndizvo. Right, makatogarawo pasi here muchionesana kuti tikenda kudare? Makatoudzana mashoko amataura pano? Watodiscussa tukasvika kuti hure. Ha, vakagona, vakagona kudiscussa, but munin'ina anoda kutaurira munini vakakarakata zvisingakarakatiri da kutaurira chokwadi kunge pano munhu akakufurira mashoko yawakutaura munoka tese tatishamisikawo nayo. Haatauri mashoko yawataura muno amene panzvimbo dzatinokurira pamwe ndokwatikadzidziswa zvisiri izvo, but chatinoziva muculture yedu yechiwanhu hakuna culture yakadaro. Iwe Katembo, ndaunze ndikuudze zvinoitika nyaya. Iwe unoziva here vabereki vepapa? Kumusha kwake unopaziva? Pamusha ndipaziva. Vabereki vake unovaziva? Handivazivi. Saka wanga usingarohwi nehana kuti inini yandakara ine mwana wevaridzi vabereki vacho handivazivi. Zvikawana chinondiwana semubvunzo wabvunza nechangamire dai vakafika pamberi pako nemwana waimuita sei? Hazvina kumbopinda mumusoro mako kuti zvinhu izvi zvikadai zvikaitika ka inini ndiri panguva ino. Hazvina kumbokutyisawo kuti ukasike kuzvisunungura. Ndonyaya yandaitogadzirisawo. Oh, manzi shamani. Aiwa pane mesekuru. Uyu hapana changa acha because anga achitoti hure rangu rokubhadhara kau. Hamuna kunungira ataura kuti inini ndaitendawo ndikasvika ndorara ndomupa mari. Aiwa, rasimuka raapamba pako. Ehe. Raakugara pamba pako. Ehe, raakugara pamba pako. Richine mumwe achauya here ariri pamba pako? Inini kusaya kutya kwacho ora iyi. Akaita miscarriage. Mimba. Inini kuti anobva pamene vamusati amene kubva pamene pomwana pomunhu. Manga asi akagara. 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 Kuora ichidanga akaita nengirikini iyeyo achitoita zvekutoti ah iye zvino izvi zvakurira anga achiseka. Ah, mubvunzo ndeumwe chete uri kudzoka pamubvunzo wamudhara apa kuti kudai pakaita chakaipa pamwana uyu ari pamba pako waiti kudiiko? Aindeika. Airasa. Wairasa munhu iyeye here asi usingazivi kuti vabereki vake ndoku? Airasa kuite hure. Panhau yenhumbu apa ah, inoita inonetsa. No, ikoko ngatisaenda ikoko kunhumbu ikoko. Kune kevi iriko. Hatisi kuida kevi iyoyo. Kunhumbu ikoko harisi bhesi. Tiri kuda kuti muri pamwe chete here nemukadzi uyu. Iwewe wopupura kuti mukadzi uyu handisi kuda kana kuti ndiwe ndiri kumuda. Zvinhu wani because wekuti uyu ari kuti wakati hauchandidi. Isu takuda kuziva kubva pamuromo wako kwete uyu wedare raakuda kuziva dare kuti position yako nemwana uyu ndeipi. Muri mukadzi nemurume here kana kuti vati taimbotarisirwa kuva mukadzi nemurume asi handichadi handichadi zvobuda saizvozvo nokuti tikadzoka kuti nhumbu nhumbu aa ikoko ngatisadzoka kuna nedhiri rese. Tiri kutarisa kuti mangwana wenyu anenge akamira sei nokuti izvozvo izvi ka pamwe uri kutomunonokera mabi ako uyo ari kuti ndichine mashoko nemubi ako. Akawana anomuda ipo paya anototya kuti aa handingagoni kutambira ndichine mashoko nomuda ndinotanga tapedzerana muchimupedzesera munomuti iye zvino izvi you are free mm. nani zvaka anoda akasununguka. Inga anonguva ikareba sei agongo we? Abva musi wa 6 January. Eh. Mukomana ndiri kuda kubvunza. Kudarwin. Kudarwin. Ulo wa mutupo wako chii? Soko. Tembo. Soko. Soko. Saka kwenyu hakuna kuroorana? Kuroorana. Kunoroorana? Munenge muchitobvunza kuti uyu mwana wekwaanani kana kuti munondotitorana sete musingabvunzane kuti ha uyu mwana ani mwana ani? Tobvunza. Munobvunza muchitosvika kobvisa pfuma kuendesa ikokuyo, ndizvo? Saka iyi mhuka iyi yanga isinga imbwa yanga muchirara nayo yanga isina kwainobva. Baba munomhosva mombe nhatu, one yochiroora, two yokumutairira nguva yake, mombe two dzokumutairira nguva yake. Mugare makazviziva izvo zvekuti hazvibvumiri nemutemo, chivanhu chedu hazvibvumiri kudaro. Mwana wemunhu dai akafira ipapo yaiva iri ngozi, maipera mose. Imi baba mwauya muchiti ndimi baba wacho, mombe mbiri yokumurasira nguva yake, mombe imwe chete yokushanda kwaaita pamba penyu kuchiroora. Zvokwatezvara hatibati baba, tikubata zvemwana uyu. Tapedza kwamuri baba, wamurewa ende muri vanhu vokundorehwa nevanhu vose vose. Anenyadzisa munin'ina wangu. Anenyadzisa. Dai wandibvunza kudhara kuti unoera uchiida ndatokupa mazano. Mukaona kwanini? Iwo mazana target. Ana kanoguya wai. Ndiyo ikaende so pakudalunini kwamuchenje ihama dzavo izvo zvikutomubvunzisisa vamwe vanhu kutoaziva. Anoguya zvinoguya ndinezvo. Eh, iya pamwe pane vanenzi pamwe pamwe ihanzvadzi mheno. Usadaro munin'ina. Kana iwewe mimba yakuda kutaura kuti nhumbu nhumbu. Ukamboroora here? Mukadzi wakachibuda pamwe. Ko sei uziva pain yekuti kana Saka imimi hamusi kutoona kuti mukada kuti sika sika nenyaya yenhumbu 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 imwe yenyaya yaka yakatozvimirira iyezvo Yatokubhadharisa izvo. Yakatoipa manje nyaya iyo nokuti vabereki vache uyu achishungurudzika izvozvo vakazviziva saka nokuti chakasara paari mushure menhumbu iyoyo ichinzi yabuda muri kuchiziva hamuchizivi yapera nyaya iyo. Manzwisisa here kuti judgment yemwana wenyambe mbiri yechiroora neyekumupedzera nguva? Mune mubvunzo here yake? Izvozvo inhatu. Kubvunza panyaya kuti hazvikwanisiki here kuti anopiwa information yacho kuti anonodzoka naringana. Aidzi dzadzo. Muda didi. Hatina kutonga nyaya nhumbu. Nyaya nhumbu haina kubata. Aiwa. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana. Tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.